Thank you, Mudzimai wa Chiremba. Guys, ndatanga my life. Ndatara kupera. My Isabel from Nail Spread. Ah, Patanga. Tachinja. Thank you. Penya konde papwa. Right, ndakudzima guys, uya kune my life. Patesa kupera. Uya kune my phone, ndakudzima. Vamwene? Apologize now. Munechi mama. Ma chips nema samosa. Nema samosa, hey. Hey. Wow. Thank you so much. Right. Rakanzishi. Boshi. Aywa. Chem. Mira, very expensive. Guys, no mapota ari kunetsa mazuva anaya. No mapota ari kwaya murasheka ngwaya. Ando ave kwaya. Kwaya kune mahati nemakango. Kana wakapara mhosva paipa yaka unongoti dzi. This is beautiful. Vaenzi kana everyday, don't wait for vaenzi kuti vaite ushandise. Azana kune COVID. Tinozvituta tiseta hama dzemukadzi. Chaiko. Shandisa everyday. Shandisa. Ngashande musi everyday chero chitangobika nzondora chete. Bika nzondora uno. Yeah, true. Yes, huh? Zvabva kunani bosha pepu. Maive munhu. Yo! Shandisa everyday. Boshi. Daily. Kwava kusvika kumakwata koko. Rasa hopes. Slow cooker. Wakomanaka. Kitchen yemwana yanaka iyi. Bride yakagara apa ari kuseri uyo. Kundi urida kuonekwa. Simuza ruoko. Uyo. Slow cooker. Yay! Kwanzi impinga. Why impinga isina noise? Impinga isina rusha. Impinga isina veko. Kana usitama lessons yokuchaira mpaka inogadzira pambira kumukoma. Yes. Ndakaona ndikati damn it. Ibe munhu ere uchakunge aiwa. Hey, you don't do that. I know fana ngoziva wega kuti zvachinja. Ida kuti ushandise zvinhu everyday mwana. Chamen. Everyday usaponye mego kubanzi vanhu kureva venzi asi zvedecoration izvi. Ubike stew imomo. Chikwede buko chichishandisa. Because tinoziva. Tovaziva. Right. Munoziva nzere Bennett Reed. Bennett Reed microwave. Microwave. Yakurema. Yakuda shima youth. Jana chigira microwave. Microwave what? Nina wake. Wow, beautiful. Uyakaita surprise kitchen party. Ndiri MC. Uyakata atorora futi. Wakatororiwa. Melly. Eyo mwana mdiku uroto kaibata kuti. Asi urikuluka zvako. Urikuluka. Aruchengetwa. Urikutodla here saka.
aiwa ndochini aiwa kana usina mama kana ndo chimwe chiri chocho ukaona kuti wangorowa izvozvi ndatisaudza vabereka but kwangonzi mbama iyoyo ndotokudza bata foni wazvinzwa gender based violence usambobvuma kuitwa ruoko unofa wodzi vatete aiwa vatete vake varipiko iwe vatete varipi kana vatete aiwa ruoko hatidi vede vanhu vana vapera kuurawa nevarume tichingotidzokera kumurume ndozvita dzimba iko zvino angorohwa chete vabereki please mutorai mwana muri kunzwa vhiki rino iri ndofunga madhairis muziva iro marimwe 2-3 days ago paemel apa pane musikana akatouraiwa nemurume wake izvozvi kusora nezuro apa takatoenda tikanomuchengeta ivo tete zuva venyava tete zuva vakanga vachipodai vachivhara nefoundation vakanga vachirohwa neboyfriend every day saka musatombobvuma kurohwa vanhu vari kuurayiwa mwana uyo hana vanga akatirwa kitchen pati dandiri MC wake ndakamuona akadai so and she's still like this and thank you so much yes she's growing ari kuglowa zveshuwa zvakuda mayuthis ari kuchengeta natete zviri kuonekwa vakomana inemu yaimurogwe uyamtijoine cheche ipostori asi kana haititendeuke uku kunoroorwa vanhu mazviona zviri kuno asi kana zvizvondonyadzisa kana muri vamwe machechinyarara henyu nhasi ndimakatogara mudhishi chaiko chaiko zviri panapa ndofunga gaizika imimi pachenyuka muri kunyatsotoona gaisi ina hangu ndada kutopinda indagara ndakatopfeka hangu zvinhu zvewaiti kunorogwa vanhu kuimi mukuchema everyday hanzi tikutsvaga varume vazere kunyingikiri kujohani maso wechishanu ndemuti ndeuka uku zivainda kupostori unorogwa inda kupostori unowanikwa iwe indako mai vakundi vari kuzimbabwe vatadza kuuya logistics and politics vatumira it's on the way kanonokerwe it's on the way a 4-plate stove. Wow! Yes! chakusvika kumakata manje ndeanu ungani wazara makoti rich auntie guy rich auntie sure. Yes, she gave herself first as an example ndikazadzikisa. Yes. chakanaka marino vachiroenda kuita zvinhu zvine life yako. Exactly. Yes. wacha zvese mabhurugu emurume awashinge mwashinge meshina noshorimoga ukasifungako ungada kuwacha wachasosoneko achanodhamba manje moitako thank you so much rich auntie right ngatipirei upstairs takuda kumakata varipi befiriji rich cousin rich canty yes amen rich auntie yes
Mira. Mwana mukadzi uyu ndiye surprise ya uyu futi. Aiwa Mwari wakuitire zvakanaka mudikani. Mwari wakuropafadza uri kuguruma vana. Zvakanaka. Maya ndiye dire durere. Muri kuona umo i-crash. Business woman. Yes. Ane naro. Yes. Ayikori crash yegega yakadzidza iya accountant kai. Chartered accountant. Yes. Avasati ubhobo avo. Kana dress racho harisina chibhobo. Harisi. Wega kuti nemukonda wefiriji. Kana wakazozwa semero tinedza firiji. Sisi kunzi. Pachina uchada mkicheni wena zvakwana zvese. It's important. It's very important. It's very important. And it's right. That's it. Look with the makataka. Kata. Kunji yapana. Yapana ukana niri ni present yetu. Yapuru konje kena sini. Garare uko. Amira kufona. Uri boyera shamwa yangu. Ndiripo. Uyapa kunti. Salama kweti. Ndakupereka. Ndakupereka ndishaura zvene. That's the person. Kwira shamwari biza iri kwira. Hapana nombokona. Ibiza kwira shamwari biza kwira. Kwira ibiza iri kwira. Shamwari jambira shamwari biza iro. Kwira jambira nyatso mukwira iwe nyatso kwira mukwire kwira babu oshiwa ndakunza iti keshi inongodiwa oso amapreta handi maplate kamwana 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 halala enjoy kubata mari ke babu natakwira babu indiri pizza tonjwa kwira shamwari yes jambira taswera ndine nyaya zvinhu zvese kana mai vamboya pana pamasikati vanga vachingozvida ungoshonga kuti ari nemunhu ngati inenge mbingi yefeki ichingozvida tikotsotoa mapikicha hameno kapainga chikeko masaladi nyama yese yana masaladi ndavaona vachinda kubhekuni mbuya vane mama vane out vari ndevapi veout fete vane out ndevapi pane out iri panze tete vavo kana vandapuka naye vaona dzimbinga handitapa mafiriji tapa mari tapa rudo
mota. Ndivapi tete avo? Rich tete vari kupi? Oh! Ndiyo here. Iyi mota guys, mota iyi. Hey! Vakomanaka. Mota iyi. Vurai mota hey, vura mota tuone. Pinda tuone twakasimika here. Pinda tuone. Yes! Pinda tuone. Yes, Zua. Upe key, with the key. Pia kosha Mario. Chiboi moja. Driver. Mutombo. Aiwa. It's a key on. Chibo Reva. Reva. Yeah! Yes. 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 Bedi we munhu wese kuJohani Masoni Chishani. Johani Masowa Chishani munhu wese kunotekerwa mota kuJohani Masowa Chishani nokurooriwa. Kune varume vanorora. Kune varume vane zvinhu zvavo. Munhu wese kuJohani Masowa Chishani guys. Munhu wese kuJohani Masowa Chishani. Yes. Mwari kusowesha takuda kusowesha aiwa kupostori ndishi Johani Masowa ndishi Johani Masowa ndozvo munhu wese kuJohani Masowa guys munhu wese kuJohani Masowa zvakanaka izvi aiwa munhu wese kuJohani Masowa vedu we munhu wese kusowe warayapo kwete Masowa ose Johani Masowa Chishani izvo Johani Masowa Chishani joyi yacho yoyo haikona idzimwe dzose iyoyo Johani Masowa Chishani madzimai kubva nhasi padhayari apa tap into the anointing tida kudedza madzimai Tambu murimo here umo madzimai Tambu madzimai Rozi murimo here umo 50 zvikaramba 60 70 magate madzimai Rozi shuro muriko here uko yes ndini ndiri kunamata handa kuvhara munamato ndokuvhara wokuyereswa alright I'm cutting my hair. I will get him so that's gonna munhu wese kuMashani kuJohani Masowa Chishani mangwana chai. Apana kumira mushi Chipo taura hako sha. Madzimai tierese madzimai. Tierese madzimai ndiana ari kunamata. Ari kunamata ndiani guys? Ndiani ari kunamata vedu mundiereserewo madzimai zangu apa.
wane kumaso weinokuwadzai isoweke Then ari kunamata zuva. kuda kuti apate vote of thanks beda kuti pawana nonamata mukatipa izvozvo mozotamba Tokumbira kuti naimufundisi vanamateka vakwanise kutiyereserawo madhairis ari mucomment section akwanise kufamba akananga kumajohani mazoisana nokunotsvaka varume. Kune munhu asingadi kutengwa mota. Shamari, Robert. Tinokutenai baba makanaka matisanganisa pakati pemushauno nezita rakundai. Tinotenda rudo rwamaisa pakati pedu, zvipo zvabviswa, rudo rworatidzwa nevasipo nevaripo. Tinongokutendai nekunaka kwenyu mama. Tinonamata baba pakati penguva ino, pakati pedu pane vamwe vari kutsvaga misha. Tivatungamirirayo baba sekutungamira kwamakaita kundai. Muyamutene gara inesu baba pakati pekufamba kwatichaita tichibva pakati pemusha uno, zvekudya zvatarongedzerwa wedzerai pane zvatapudzwa. Komborerai misi yedu tifambe nerugare, risaisaona mukati menzira. Muyamutene gara inesu zuva ripo pakutsvaga musha, mukomborerei baba. Amen. Baba ngarugare nesu, titungamirire tigare nerudo, tsitsi runyararo. Amen. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Zuva nemasingu ese, zuva nemasingu mothers ose. Vedwe mazviona kuti mawivi abhadharika comment section. Mawivi abhadhari maslay queen. Kuzvininipisa nokuinda kuJohani maso wachishanu. Unonobatwa zvakanaka. Tiregai timbojaivha zvedu. Foundation haibhadhari. Foundation nekuno. Guys, foundation haibhadhari. Oyo!
Ngazojwani masowe. Yes. Anda kudzimadzima imeli. Uyu sotopinda naye manje manje. Handengiriko. Chechinengiriko. Uyai kujive tione, uyai kujive tione, uyai kujive. Vanhu vari kutambira piko? Okay. Uibhaibhadhari vasikana zvose nemaziningirikira akareba manzara akareba ya hazvibhadhari juwa Jwani Masowe. Wona smart yavanayo kuJwani Masowe hamurambidzwe chinhu. Hamurambidzwe chinhu kumudikiri. Ai bhai wemaposa bleach inobhadhara. Chisingabhadhari wifi. Bleach inobhadhara ndauda ku. Zvakaita nezero mande. Mwana ngabatwe uyu. Zauya. Generator. Chigwina ikatione, chigwina itione. Chigwina ikasikana tione. Chigwina guys tione. Bedwe isaiso mwana ashasheudza. Vanhu vari kuda kushesheudza apa. Tapedza zvekumasowe taakutamba manje. Ketipa kitchen party zvitobvumigwa ise masowe. Nai. Totobvumigwa nhasi tiri pakitchen party. Ko music yainde pizvireni. Chidaiso. Mudzimai wangu nantamba chidi apo. Waza. Uyo. Oyo. Madzimai ade tozorora mangwana kuchechi ade. Hey. God you understand guys. Ade. God you understand that river part. Yes. Chova. Iwe. Uyo. Bekara
Kuti she. Kuti she. Iwe. Okoyo. Iwe. She. Kuita kugwina. Oyo. Batsire madzimai. Tonoraurira mangwana madzimai handei. Tonoraurira mangwana muchechi. Handei. Oyo. Aya madzimai free spirit. Free spirit chaiyo. Free. I don't know. For this anyway, I don't know. Oyo, Jo. Demurara, simutai heti demurara. Rana simutai heti demurara. Hey! Yakadaro. Iwe! Okoyo! Yeah? Shot it about Magaro. Right shot! Beside shot! Okoyo! Oyo! Yeah! Dakwa! Okoyo! Kontorchi waina! Adai Matsimai! Kumusara inonaka. Kumusara.
Okoyo. Amadzimai, shoti ndorabata magaro iyi. Nemabisa shoti masana bisai shoti musana netaiti mutamba ine taiti. Magaro yatofamba.